Saka Rudairo aiti akazonobvisa nhumbu. Nekuti murume wemuridzi wenhumbu akanga atiza aenda kuBulawayo. Ndopa akazonobvisa Rudairo nhumbu. Abvisa nhumbu ndopa akazonditsvaga. Mambo wangu ndakanoona Tino aizvitora mufananidzo akashama. Uyu ozvitora mufananidzo akashama. Votumirana. Uyu ari kutumira akashama kuna Tino. Uyu ari kutumira Tino ari kutumira wake nhengo yake yakamira kuna Rudairo. Ndanga ndisoda hangu kutaura zvakawanda. Asi murume uyu handina kumbobvira ndakamuurira. Kana mapikicha angu acho ari kutaura makanga musina. Zvinhu zvaakaona zvakasendwa. Ini nomukoma wacho ndikati watsiura kuti munosenda zvinhu izvi. Zvaita sei? Achitumira uyu mapikicha ari kutaura ndakatumirwa. Ini nani? Ngoro yakamira. Kana mukadzi akahura arohwa mukwasha ane raramiro yekuenda kundodhimanda rora rake bheki. Munguva yekuti tichisangana Rudairo aikutaurira kuti iwe nhengo yako haindigutse, haindinakidzi. Mukomana haana kutadza. Karuma memory. Changamire nyari pamberi penyu iyi decision. Nyaya iyi yakapinda musi wa 25 mwedzi wechifivhi gore rine. Denford unoda wafa haana kuuya kudai. Claim yakanga iripo yanga iri yemachoro. Memory akauya pamberi pedare akataura kuti ndiri mai waRudairo. Ndauya nehama yababa wacho wiri mai Tendere. Baba munin'ina waSaviors Tendere anova murume wake. Rudairo akarambwa mimba iine 2 months ane mwana mumwe chete. Saka wakataura claim yavo zvavanoda. Darebva rati Denford anobvisa mombe 3 dzaidiwa naMemory nembudzi 3 dzemadamages kuna Memory nembudzi 3 dzekushora dare nekushaya kwaakaita. Vapiwa 1 week kubhadhara zvinhu izvozvo after service of judgment. Saka nhasi auya nedecision. Ari pere angani musikana Rudairo aripo. Uya. Ndagara ake pakati. Tobvunza kutanga kuti chikonzero chakaita kuti usaya kudare changa chiri chei? Pamusoro mambo. Nhumwe dzenyu dzakasvika ndava kupinda mudare pakoti apo. Saka takanga tine kupokana pakati pangu na Memory Karuma, vanhu vamai vangu vemudzimai wangu. Saka handina kunzwisisa kuti zvii zvaiitika, saka ndanga ndakupinda mudare. Gweta rangu rikati pari zvino tiri mudare haugoni kutaura neumwe munhu. Tinozotaura nawo mushure mekunge tabuda mudare. Saka pandakazobuda mudare ndakazotsvaga nhumwe dzenyu ndikadzishayiwa. Ndine urombo nekuti handina kuzoitawo pfungwa yekuti rega ndiuye kumuzinda wamambo kuti ndinzwisise kuti zvii zvanga zvaitika. Maybe pfungwa shoma dzakaitika ipapo. Ndine urombo mambo wangu ipapo. Saka ndakanga ndafunga kuti maybe since vachiziva kwandinenge ndiri kana nhamba dzangu vainadzo, maybe vachandifonera kuti tine mapapers ako zvavanosingoita kana vachindisevha mapepa anenge abva kukoti. Saka ndakazoona zvisina kuitika ndikabva ndafunga kuti munyika yatiri kurarama mambo wangu munenge makazara magweregwere pamwe ndaida kutambwa sekunge nekuti taitambirana tsoro dzakawanda pakoti apo. Ndotenda mambo wangu. Nyaya yanga iri pakoti yanga iri ichi? Nyaya yakanga iri pakoti mambo wangu, ndakanga ndaaplya custody yemwana. Chikonzero chakanga chaita kuti ndiaplye custody yemwana ndechekuti musi wa 18 April ndakatambira message kubva kuna ambuya vangu, mai vaRudairo Tendere, vachinditi mwana atyoka gumbo, mwana akuvara. Ndichibva ndavakumbira ndikati amai,
ndinogona iri kuuya nditore mwana ndiende naye kwachiremba, nekuti mushure muna August gore rakapera mwana akanga ambokuvara zvakare gumbo, zvikanzi namai mira nditange ndanzwa mai vacho, nekuti mwana anogara na ambuya vangu. Mira nditange ndanzwa mai vacho vakazodzoka kwandiri after kwemaminutes angati vakati amai vacho varamba kuti utore mwana uende naye kupi, uende naye kuchipatara. Saka haagone kuti ndichaenda naye kuchipatara mangwana. Ndakavanyengetedza, ndakavanyengerera zvikuru kuti ndiri kukumbira ndikuenda nemwana kuchipatara. Kana ndaenda nemwana kuchipatara ndinomudzosa, munondipa nguva inenge yakatarwa kuti ndidzose mwana. Asi amai vakaramba. Ndikati zvakanaka yamai, saka tichaita sei nemwana uyu? Zvikanzi ndichamukira naye kuchipatara paGeneral Hospital mangwana. Ivo vanogara kuTeresa, kuSt Teresa. Zvikanzi ndichamukira naye paGeneral Hospital paRusape mangwana. Changa chiri china musi wa18. Ndikati zvakanaka yamai, hapana dambudziko. Saka inini ndakabva ndina amai vangu vanogara kuNyazura, inini ndinenge ndichigara kuHarare. Ndichibva ndafonera amai ndikati amai, ndiri kukumbira muende kwaRusape munosangana na ambuya vemwana wangu. Mwana ari kunzi akakuvara, but hatisiziva kuti akakuvara sei because ndatumirwa mapictures egumbo rachona riri kuratidza kuti rakazvimba. Saka mundienderawo munondinzwira kuti zvakamira sei. Inini ndinenge ndiri pabasa, yanga iri holiday ipapo, mai vangu vanodzidzisa. Zvikanzi zvakanaka mwanangu. Vakapinda mutaundi, ndakanga ndatovapa nhamba dzaambuya vangu. Vakapinda mutaundi kubva vazama kuvafonera. Vakavafonera vakati mwanangu, ndazama kwakwa kuma3 ipapo, ndazama kufonera ambuya asi havasi kudayira foni. Kati zvakanaka amai, I think mazama kuchiita muchidzokera kumba. Amai vakadzokera kumba. Takagara musi wanga musi wa17. Kubva ini ndabva kuHarare musi wa17 iyo manheru ndichienda kuKaroi nebasa. Ndichibva ndadzoka musi weMonday because yanga yaFriday. Kubva ndadzoka Monday. Pandakadzoka Monday ndakanga ndakawandirwa nebasa, ndina kurangarira kuda kufona ndinzwe zvakamira sei, makazoenda here kuchipatara. Musi wechipiri chandakaita kutanga ndichipinda muofisi ndakabva ndafona. Amai vakandibloka nhamba dzangu. Vanotaura neni pamushure mekunge vachida kunditaura neni, ndo pavanotaura neni, but kana ndakuda kuvafonera nhamba dzavo hadzite. Uyu rudairo wanga akatondibloka kudhara, iye zvanga anditusa ndifonere. Saka ndakanga ndangomira ndakada ndaiwanzokomuniketa namai. Saka musi uyu ndakabva ndati rega ndifone. Kubva ndafona kubva yaramba kuita. Ndikati since ndiine nhamba dzamainini Ruva munin'ina waRudairo, rega ndifone ndinzwe kuti zvakamira sei. Ndakafonera mainini vakanditi pamukuru, muri kugara henyu koko kuHarare ikoko, mwana wenyu gumbo rakaita sei? Rakazvimba. Wanga musi wechipiri. Ndikati rakazvimba sei? Zvikanzi mwana wenyu haasi kugona kusimuka, haasi kugona kuita kana anything, ari kutongozviitira akagara ipapo, gumbo rakazvimba. Ndikati alright amainini, rega ndizame kutaura namai. Ndakazama kufonera amai nesofoni yangu yakanga isingaiti. Kubva ndazoshandisa lendi rekubasa. Amai makadii? Ndinofara. Ndikati ndanzwa namaini Rudairo hanzi gumbo remwana richiri rakakuvara, hamuna kuzokwanisa here kuenda naye kuchipatara? Zvikanzi handina kuzokwanisa kuenda naye kuchipatara. Ndikati it's okay amai, ndiri kukumbira kuti ndiuye nditore mwana ndiende naye kuchipatara. Mwana kana achinge angoita zvakanaka ndinomudzosa. Zvikanzi namai zviya zvatakamisa musi wekutanga wamaikumbira ndo zvichiripo, ndo zvatichongosimba takamira nazvo, hasati zvachinja. Kana imi muchida kuenda naye munotora Ruva mobva maenda naRuva nemwana. Ndikati ipapo pakanaka amai, handiparambi. Asi dambudziko rinoitika ndiri kuti pandinenge ndichifamba zvinoitika. Ruva mwana musikana, uyewo zvakare tinogona kunge tinoshandisa midziyo iyi inogona kuita tsaona, zvotoitika sekuti inini nemwana tatopona, Ruva obva akuvara. Zvese izvo zvinenge zvakuuya pandiri. But ndandida kuti maybe tionesane kuti ndikangotora mwana ndinoziva kuti ndinenge ndine mwana, ndiri muchaji nemwana, ndorapisa mwana, ndodzosa mwana wenyu. Zvikanzi kana zvakadaro hazviiti. So ndakazoona kuti ndikaramba ndichiita nharo naamai ndinogona kukuvadza mwana zvachose. Rega nditeerere zvekuda amai. Ndibva ndati amai, zvamataura ndazvinzwa, ndakanga ndakutaura nawo paWhatsApp. Zvandakuita zvinezvi ndezvekuti regai ndiuye koko mangwana makuseni, because takanga taita zuva rese tichikumbirana ndichinyengerera nekukumbira kuti maybe vanditendere kuti ndiuye. Ndikati regai ndiuye mangwana makuseni ndisikotora mainini Ruva nemwana ndiende nawo kuchipatara. Saka zvaitika ndezvekuti ndaishaya kuti mainini Ruva ndonovaisa kopi pandinovatora kuti ndinogara nawo. Saka ndakasvika ndikaenda papolisi. Ndikati ndo nyaya ndinayo iyi, handizivi kuti ndozvifambisa sei. Ndiri kutya kufamba nemwana namainini. Mwana musikana ndo chekutanga. Chechipiri, pakaitika zvinoitika ndinogona kuzosungwa nemhosva.
zvikanzi nemapurisa aiwo ita zvawataurwa naamai. Ndikati zvakanaka iyi. Ndikati but musoro mangu zvaingoramba zvichindinetsa kuti ndinenge ndichinyatsozvifambisa sei. Ndakauya pakoti kubva ndasvobvunza clerk of court vakati vana ndeve social welfare, enda kusocial welfare unotaura nyaya yako. Ndakaenda kusocial welfare ndikanovatsanangurira nyaya iyi. Vanhu vekusocial welfare vakati kana zvakadai so handei tinoona asi hatiendi tega, tinoenda nemapurisa. Takaenda zveshuwa tikatora mapurisa tikabva taenda kusocial, taenda kuSt Teresa. Tasvika kuSt Teresa takaona zveshuwa mwana gumbo rakazvimba, mwana anga asingagoni kufamba, anga atori mumba, state yemwana anga isina kumera mushe. Vakapinda mumba nevanhu vesocial welfare vakataura zvavakataura nevanhu vesocial welfare. Ndakazodaidzwawo inini. Amai kubva vatanga kundipa mhosva yekuti inini ndakanga ndisingamboite anything pamwana. Ndikaudza vanhu vesocial welfare kuti idzi inhema dzekutorwa naamai, nekuti kubva musi wekutanga preparation chaiyo kana mukavabvunza vachida kutaura chokwadi, hakuna kana mwana akambopfekerana kunyange pavana vemadzikoma angu kana pavana vandinofungidzira kuti maybe tinogona kunge takaita vakambopfekerana nemwana wangu, because ndakatenga mamonaki mairi ehembe ndikauya nawo ndikaswasiya pamba. Zvese zvinofungidzirwa kuti ndingade kuzviita ndakauya nazvo ndikasozvisiya pamba. Asi takauya tisina sipo, ndichivarangaridza amai, mukatitukira pamusoro pesipo tikabva pano taakumhanya. Amai vakabva vanyarara. Vainditi hanzi ndakauya neyogati imwe chete. Ndikati idzi inhema dziri kutaurwa naamai. Zvikanzi alright, it's okay amai. Vakazotaura nevanhu vesocial welfare, mwana kubva atorwa kubva ndaenda nemwana. So ndakaenda nemwana yaWednesday manheru. Kubva ndaenda Wednesday manheru kubva ndazomukira, ndakasvika kuHarare Wednesday manheru. Kubva ndazomukira Thursday makuseni kuHarare hospital nemwana. Kubva ndasvika kubva ndaendesa mwana, ndaitisa mwana x-ray. X-ray mwana akanga akakoka gumbo nepanapa rakapesana kudai so. Ndozvakataura x-ray. Then mwana kubva zvanzi tiri kufanira kumutesta because agarisa madays, because ndakabvunzwa nemachiremba kuti zvakaitika rini. Kubva ndatanga kuvaudza kuti mwana ari kunzi akakwara musi wa17. Saka musi wa17 ndo paakaenda, ndo zvairatidza kadhi racho kuti akaenda paSt Teresa clinic kubva varifiwa kuRusape General Hospital. Saka kubva ipapo pesapa chiremba akati gumbo rinogona kunge radevelopa urwa mukati mebhonzo. Urwa ihwohwo ukafamba neropa ukaenda kubrain, mwana akuita sei? Anonofa. Then chechipiri ndechekuti gumbo iri ragarisa mazuva akawanda, rinogona kutadza zvakare kuti tiri dzose nema weights, rinogona kunge richida kuoparetwa roiswa simbi. Uye zvakare kana zvese zvaramba, chinenge chasara kuti gumbo remwana tiita sei? Tiri dimburi. Ndikati pazvinhu zvese izvi uyu akanga achiri akandibloka, saka ndaizama kuda kumufonera kuti ndimutsanangurire zvinhu zvandiri kudzwa nachiremba, but foni yake akanga akandibloka. Ndikati ndakuita decision ndiri ndega. Ndikati pazvinhu zvese izvi zvamataura chiremba, I think ngatitange nekumboita mablood samples toona kuti mwana gumbo rakaita sei. Chiremba wakaita mablood samples kubvaona gumbo remwana kuti rakaita sei. Gumbo remwana urwa harisati radevelopa urwa mukati. Zvikanzi no tichiri pari right. Saka zvatakuda kuona ndezvekuti takuda kuona kuti rinodzoka here nemaweights. Gumbo rakaiswa pamaweights for 21 days. Saka ini ndakagara muchipatara nemwana uyu for 1 week 7 days. Kubva ndazokumbira hanzvadzi yangu inogara kuChiweshe kuti iuye ipedzise amwe mazuva aya, because ini ndakanga ndatora mazuva ndakanga ndatora kubasa zvakanga zvisisaite. Saka ndaipota ndichimuchinja maweekends iye oenda. Chinhu chakandishamisa ndechekuti amai ndakavaudza kuti mwana akakuvara. Uyu kubva ndamufonera, because akanga azondifonera nerimwe line rakanga risiri raakanga akandibloka. Kubva ndamufonera akanditi iye iwe usataure neni iwewe, taura namai vangu ndoko wakatora mwana. Ndikati no, zvandikuda kuzama kufonera haisi nyaya yekuti maybe tiri kunetsana kana kuita sendoda kukudza mastages andave nemwana. Zvikanzi izvozvo handisida kutora newewe. Kubva ndikatira foni ndikati hapana zvandingaite, rega ndishande nezviri kuitika izvi. So ndakagara muchipatara, tapedza kuchipatara for 21 days. Mwana gumbo ndakazonoitisa x-ray. Zvikanzi gumbo remwana radzoka, but harisati ranyatsodzoka, riri kufanira kuenda kunana physiotherapy. Ropota richiita sei? Ropota richiitiswa ma-exercise. So ndakapota ndichienda kwaphysio vachiitisa ma-exercise, vachienda kwaphysio vachiitisa ma-exercise. Ndakaenda for 3 times vachiitisa ma-exercise. Zvikanzi iko zvinezvi ipapo anga akuti gonei kufamba, but akanga asingafambi ega, akanga achifamba akabatwa. Mwana watiri kutaura nezvake ane zvaye zvinezvi ane 2 years, akutoshandira 2 years 9 months. Ndo mwana watiri kutaura nezvake. So tafadzwa munoda wafa. So zvese zvaitika izvi nenyaya yeshungu yekurwadziwa nezvaiitika, ndakafunga kuti mwana wangu haasi kubatwa zvakanaka.
saka ndakaenda padare redzimhosva ndikanoisa chikumbiro chekuti ndiri kukumbira hangu ndigare nemwana ndichimuona kuti ari kuita sei. So ipapo pataiita zvekukumbira ipapo ndo pakazoya masamoni edare ramambo randisina kuzokwanisa kuuya. So ndakazonyimwa kuti mwana ndimutore nezvikonzero zvakatsanangurwa nedare. Ndikati handina dambudziko nazvo, asi chaitika mambo vangu ndechekuti mushure mekunge ndisati ndaisa nyaya kukoti yekuti nditore mwana, ndakanga ndisina dambudziko remasamoni andakanga ndinawo. Asi mushure mekunge ndangoisa nyaya kudare redzimhosva ndichikumbira kuti nditore mwana, ndakatambira masamoni anosvika iwo iri randakazotambira kwamambo ranga rari chitatu. Munguva iyoyo zvinova zvinhu zvakandinetsa kuti bati zvinhu zvese zvaifanira kugadziriswa, even nemuromo takatogara namai tichitaura kuti mai zvinhu zvakamira zvakadai. So ndiyo nyaya iyi mambo wangu. Dambudziko guru rakanyanya kuitika mambo wangu nderekuti rakatangira pakuwanana kwatakatoita naadzimai vangu, ndo pakatangira dambudziko ipapo. Nekuti dambudziko rakaitika mambo wangu nderekuti muna October 2020 ndaitaura naRudairo pafoni paWhatsApp ndichibva ndamukumbira ndati Rudairo takataurirana achiti arikuda kuenda kuHarare kuna sisi vake kuGlenview. Kubva ati asi mukarangarira mazuva iwayo muna October kwainetsa transport kufamba neCovid. Ndikati aiwa hazvina dambudziko, iwewe kana uchinge wauya kuno kuHarare wagona kusvika kuno kuHarare ndichakutora ndonokusiya kuGlenview because inini ndaifamba nemota yekubasa. Ndonokusiya kuGlenview kuna sisi so that usanesikane kubva mutown because kubva mutown kwainetsa kuenda kuGlenview. Takawirirana saizvozvo manheru tichitotaura kubva tatorara iye ari kuno kwaRusape ndiri kuHarare. Dambudziko rakazoitika nderekuti mangwana pandakatirega ndifonere umwe wangu ndinzwe kuti auya here, foni iyo yakanga isaite mambo wangu kubva muna month ya October iyoyo foni haichaite. Saka takapinda muna November foni isingaite, ndichizama kuifona haisi kuita. Kubva tapinda muna December ndiri kuzama kufona foni iya haisi kuita. Kubva tapinda zvakare muna January, tapakati paJanuary ndakatoti ndakatorara zvangu ndiri kumba, ndakanga ndiri chiri bachura ipapo ndakarara ndiri kumba. Kubva ndaona message iri kubva kuna Rudairo yakati hai. Ndikati kona Rudairo wanga uri kupi nguva yese? Zvikanzi inyaya yakareba ndichakutsanangurira. Ndikati alright, it's okay. Zvakamira sei? Chingonditsanangurira. Zvikanzi ndakabirwa zvinhu zvese, ndakabirwa mafoni, ndakabirwa macertificates, ndakabirwa chitupa. Ndikati very sorry Rudairo. Saka zvakazoita zvikanzi nhamba ndanga ndisina nemusoro, ndakazofonera munin'ina wangu ari kumusha, ndiye akandipa nhamba idzi because ndanga ndakadzinyora mudhayari. Ndikati zvakanaka Rudairo, saka ndichauya ndokuona zveshuwa. Ndakaenda kuchitungwiza kubva ndanomuona, akanga achigara kuchitungwiza. Kubva ndanomuona Rudairo ndakasangana naye paservice station yakanzi Downtown. Manga muri muna January, pakati paJanuary 2021. Ndamuona Rudairo, takatowirirana tikatofara zvikuru. Kubva ndatouya kubasa ndamusiya ari kuchitungwiza. But takawirirana mambo wangu kuti Rudairo, inini ndakanga ndabva zera. Ndikati inini ndakuda zvekuita sei? Ndakuda zvekuwana. Ndiri kukumbira kuti maybe tiite zvekuti tione vana tete. But pakaita kakutsika mambo wangu kusvika musi wa8 February Rudairo azouya kumba. Rudairo auya kumba, ndakatoti ndichibva kubasa Rudairo kumba pangu anga akupaziva. Ndichitobva kubasa ndakasvika Rudairo ari pamba. Ndichibva ndatonotora mukoma wangu, ndichibva ndakatora madzikoma angu namaiguru vangu ndikavatsanangura. Ndikati ndo zvapo, inini ndo zvandafunga izvi. Zvikanzi aiwa zvakaita sei? Zvakanaka. Takatobva ipapo tikaudza tete. Tabva ipapo takatoenda kumusha, tikatoonekwa kumusha, tikaita zvezvaiitika. Ndikati iko zvino ndiri kufunga kuti inguva yakanaka yekuti tichibvisa tsvakirai kuno. Panga pasati ndofunga pangoita 1 week chete tava kugara tisi. Ndikati ndiri kukumbira kuti tinobvisa tsvakirai kuno. Zvikanzi naRudairo ngatitaurenda natete. Kubva andipa nhamba dzatete, akandipa nhamba dzatete Saburi nedzatete Mafara. Kubva ndatanga ndafonera tete Saburi, tete ndo nyaya iri panapa. Zvikanzi natete Saburi maita zvakanaka bamunini, asi fonerai tete vakuru, tete Mafara. Ndakavafonera tete Mafara vakadzosera nyaya kuna tete Saburi. Ndikati ko inda pari kuita kakukandidzana ndiri kubvunza Rudairo. Rudairo akanditi I think inyaya yekuti dedhi vangu inini tanga tisiri mu good books nadedhi vangu. Ndikati alright, it's okay, but ndiri kufunga kuti maybe utange apologize kuna dedhi so that dedhi vatipe mukana wekuti tifambise nyaya dzedu zvakanaka. Zvikanzi it's okay. Akavasendera message dedhi vanogara kuSouth, vatezvara vangu vanogara kuSouth.
kubva vasendera message vati zvavakapindura handichanyatsorangariri mashoko avakapindura asi mashoko nemawedzi acho asi mashoko acho anga rekutuka rudairo kuti rudairo yo zvawakandiitira muupenyu hazvina kunditura zvakanaka. Ndikati rudairo I think tinofanira kuisa effort yekuti tigadzirisane na baba. Zvikanzi of which yanga iri process yataiita. So rudairo akatoya asina nhumbu. Takagara February, March, muna April ndo paakazobata rudairo nhumbu. Ndo paakazobata mimba. Saka taitogara zvinhu zvitori right. Asi mambo wangu tichiri mukugara imomo kubva ndazoona bhegi raakanga arauya narudairo. Ndiri kutongotsvagawo semunhu ari kutongotsvagawo mumba. Takanga tine ka one room hombe nekamwe karumu kadiki. Saka karumu kadiki ndo kaigara hembe. Ndakapinda mukarumu kaya kubva ndatanga kutsvaga zvandaitsvaga, kubva ndanosangana nemacertificates, kubva ndasangana nechitupa chairatidza kuti chakatotorwa kudhara hachina kumbobvira charasika. Ndikati kona rudairo ndiri kuona macertificates apa ndandatomboenda ndandasiya mumashure ndakatomboenda kuZimsek ndikanotsvaga ndichida kunonzwa kuti macertificates anogona kuwanikwa sei because shungu dzangu dzanga dzidze kuti agoenda papoli because ainditi anga akanyora maths. Saka ndaida kuti azoenda parepoli pekuti anenge achingobva pamba achienda kupoli. Zvikanzi ndikati macertificates ndiri kuaona iwo wakanditi macertificates akarasika zvakafamba sei. Kubva atanga kuchema akachema akatogara pamubhedha. Ndikati ko chii nyatsonditsanangurira. Kubva nditi uri kuona zvakaitika muna October muya 2020 foni yake payakaramba kuita rudairo akanga ane nhumbu. So akabva abva kubva aenda ameno kwaakaenda ndakanganwa kuchitungwiza I think kwaakaenda kubva anogara nemurume waaigara naye. Achigara nemurume yeye ainditi murume yeye aindi abuse achindirova aiti aishanda paairport. Saka hanzi achindi abuse achindirova murume uyu akazosvika pakutiza rudairo kubva aenda kuBulawayo. Saka rudairo aiti akazonobvisa nhumbu nekuti murume muridzi wenhumbu akanga atiza aenda kuBulawayo ndopa akazonobvisa rudairo nhumbu. Abvisa nhumbu ndopa akazonditsvaga. So inini ndakabatikana mambo wangu ndikati ndiri kutemba munhu zvakadaro but munhu oita zvinhu zvakadai so but anyway ndiri kuzviudzwa zvinhu izvi nhumbu yatova munhu atova nenhumbu. Tanga tisina kana 1 week taifarira nhumbu iyi. Tanga tisina kana 1 week tatotesta nhumbu yatooneka kuti yaibuda. Taiitesta almost every month tichida kuona kuti nhumbu yabata here zveshuwa because taimuda mwana uyu. Kubva ndatoona kuti saka hapasina chekuita ndakapotera kuseri kwemba mambo wangu akagara mumba ndikanochema. Ndikati but inini decision yandakuita panapa ndeyekuti uyu ndiye atova mukadzi wangu ndakutogara naye. Ndakapinda mumba ndikanovhara door ndikagara narudairo pasi. Ndikati rudairo unoona kuti zvawandiudza ndazvinzwa. Iwe ndiwe mudzimai wangu iwewe. Hapana zvimwe zvinhu zvandichakwanisa kuita, hapana zvimwe zvinhu zvandichaita asi kuti tiri kufanira kugara tiri kufanira kugara tese. Zveshuwa narudairo tawirirana rudairo manga muri muna April mambo wangu. Hazvina kumbotura nguva. Muna May ini ndinoshanda kubasa kwangu ndiri mutengesi. Muna May ndakabva kuHarare ndatumwa nebasa kubva ndaenda kuzvishavani. Manga muri musi weWednesday. Ndaenda kuzvishavani ndaifanira kudzoka musi weFriday. Ndaenda kuzvishavani mambo wangu. Ndasvika kuzvishavani ndakazosvika kuzvishavani musi weThursday. Kubva ndaita zvandaida kuita kuzvishavani kubva ndapedza. Semunhu ane mhuri ichangotanga mambo wangu ndikati beta ndimhanyire kupi? Ndimhanyire kumba. Kubva ndabva kuzvishavani kubva ndamhanya kumba kubva ndabva kuzvishavani same day kubva ndasvika kuHarare. Ndakasvika kuHarare kuma 2:10. Mukarangarira kwanga kuine curfew yaitanga na 10. Saka ndaida kumhanya kunobhita curfew kuti ndisazobatwe necurfew yaizotanga kuma 10. Ndakatosvikawo zveshuwa kuma 10. Mumba medu tataisa mutemo wekuti mambo wangu kana tichinge tatova mumba hapasina achatamba nefoni. Tinototora foni kana tichida kutoishandisa kana tichida kufonera amai kana tichida kufonera kana tichida kuita zvinhu zvakakosha. Takatora asi inini foni yangu yakanga yakadzima. Yakanga ine moto because mota mandaishandisa makanga musina charge. Ndikati but ndoda kutanga ndageza. So ndakati ndiri kukumbira foni yako ndinoishandisa selight kunogeza mubathroom because ranga risina light. Kubva ndatotora foni kubva ndanoisa handinambofungawo kutarisa mufoni kuti makamira sei mambo wangu. Kubva ndanogeza ndatopedza. Pandakadzoka ndakangosvikoisa foni payakanga iri ini yangu inda ndakaitoisawo pachaja. Kubva tatopinda taakurara takutotaura nyaya. Iye kubva anditi nekuti tatati hapana anotaura tifanire kutaura hapana anofanira kubata mafoni. Kubva anditi then ndiri kukumbirawo kutora foni ndimbotamba hamwe magemu. Chikonzero ndechekuti iwe uri kuti wakaneta zveshuwa ndakaneta ndandarohwa nemalights maziso ndichidhiraivha usiku. Ndiri kukumbirawo foni nditamba hamwe magemu nefoni yangu. Ndikati kundingaomesere munhu here. Ndikati aiwa atambako ndine hope unozondimutsa kana tamboti rari. Zvikanzi aiwa zvakanaka.
Saka mambo wangu kana takararaumba Rudairo taisa musoro necheuku. Rudairo akatora foni kubva andifuratira achibva atarisa kumadziro. Inini sezvinewo mambo wangu ndakabva ndatendeuka kubva ndatarisa kupi kumadziro, but kuti ndaida kuti ndikotsire ndakaneta, but hope dzekuramba kundibata. Kubva ataka kuti akaenda pachati tiri mu4 months handisati ndatonyatsoziva kuti zvakamira sei. Pane nhamba dzanga dzakasevhwa mufoni kunzi Mukomatino. Kubva aenda pachati rakanzi Mukomatino mambo wangu kubva anoribaya kubva ari delete. Saka ini zvakandinetsa kuti Mukomatino nditsano wangu vobayirwa chati asi vangane zvavangu achitaura nezvangu here kana zvasuda kuti ndionekwe nani naRudairo. Saka ndakafunga kuti maybe panenge paine nyaya dzemhuri mambo wangu dzinenge dzisingadi kuti mukwashaira sei azive. But chakandinetsa ndechekunoti achipedza kudeleta chat riya akanotsvaga chat riya rinenge risina chinhu kubva anoti munhu uya adzoka. Ini ndakatarisa iye haasi kuziva kuti ndakatarisa kupi, ndakatarisa ku iye akadai sofoni tese tiri kuona zviri kuitika, but iye haasi kuziva kuti ndiri kuzviona. Munhu uya adzoka chiregera kutumira zvisina basa. Ini mambo wangu ndakati aikazve zvisina basa ndezvipi. Chat riya achingopedza kudaro uya achiti okay kubva zvadelitwa zvese. Ndikati ameno zvavangu vachitumirana mambo wangu ndingazivire zvinhu zvahanzvadzi nehanzvadzi handizvizive. Kubva achinoenda kugallery ini handisati ndakosora kana kutaura, aenda kugallery kunochengeterwa mapictures. Mambo wangu ndakanoona Tino aizvitora mufananidzo akashama, uyu ozvitora mufananidzo akashama, votumirana. Uyu ari kutumira akashama kuna Tino, uyu ari kutumira Tino ari kutumira wake nhengo yake yakamira kuna Rudairo. Zvinhu zvakandinetsa mambo wangu ndikati ko chiri kuitika. Kubva adeleta ese ndikati aiwa Rudairo usadelete ndiri kuona zvinhu izvi. Kunyange ukazvideleta mufoni but musoro mangu azviita sei azvibve ndiri kuzviona. Zvinhu kubva zvadeleta. Apa foni yacho mambo wangu chainyanya kundirwadza, chakatonyanya kundirwadza ndechekuti Mukomatino line rake raRudairo wacho ndandatoritenga riri nyowani. Tati arega titange zvinhu zvinyowani. Ndatenga line riri nyowani, ndatenga futi foni iri nyowani. Zvekuti ndaifunga kuti maybe kana paine zvimwe zvinhu zvaimboitika kumashure hapana anozoziva kutreso kuti maybe nhamba nyowani dzakushandiswa ndedzipi. But dzakanzi Mukomatino ndaiti ava nditsano hapana dambudziko riri kuitika. So ndakabatikana mambo wangu zvisingaiti. Ndikati Rudairo ko chii chandiri kuona, nehope dziya dzakabva dzapera nekuneta kwese kubva kwapera. Kubva ndati alright Rudairo ndiri kukumbira kuti asenda zvinhu izvi ndiani. Zvikanzi haasi Tino. Ndikati ndiani? Zvikanzi ndidheni Mukarakati. So zvinoitika ndezvekuti mambo wangu tina sekuru vedu vanonzi Mukarakati. Sekuru ava vane mwana wavo anonzi Dheni. Saka takanga tamboonana Dheni akadzidza naRudairo. Saka takanga tamboonana tichitotaura ndichiti sekuru ndaana Rudairo ndiye mudzimai wangu. Vachitoti muzukuru chichi ndichatozoya ndikuonei. Zvikanzi Dheni ndiye anga achisenda zvinhu izvi. Ndibva ndatora foni ndikati nhai sekuru ko manga muchatisendera muzukuru zvinhu zvakadai so. Zvikanzi muzukuru musi uyo watakapedzera kutaura ndiwo ndakapedzera kutaura naRudairo. Mupe foni taure naye. Vakataura zvikanzi kuyo ndambosendera zvinhu izvi. Rudairo kubva anyarara. Ndibva ndati aiwa Rudairo nyatsonditsanangurira. Ini handizeze kukuregerera, uri mukadzi wangu. Ndinokuregerera pazvizvo zvaunenge waita. Zvikanzi naRudairo zveshuwa nditino atumira mifananidzo iyi. Tanga tichitumirana ini naTino. Ndikati ko munozviitirei? Ndakatora foni mambo wangu. Tino anga ari kuSouth Africa, aishandisa South African number. Kubva ndafona neWhatsApp call. Ndikati ko nhai tsanga muri kutumira mifananidzo makashama kuna Rudairo hanzvadzi yenyu. Ini ndiri kufirira kuti muri tsano. Nyamba imi muri kutodya pamunda wandiri kufunga kuti munda wangu. Zvakamira sei nhai tsanga? Apa mambo tine zvimwe zvakanga zvabva kuitika zvokuti munhu akabvisa nhumba handina kuudzwa. Ndakuzviudzwa then ndakuona izvi. Pfungwa dzangu kubva dzaita zvisiri right. Ndikati zai ndochiita sei? Ndakati inini ndoda kuzvipa mukana wekuti ndinyatsofunga zvinhu zvandiri kuda ndisingamhanyi. Ndakagara mambo wangu. Ndofunga ndakaita almost 3 weeks. Ndichinyatsofungisisa pamusoro pezvinhu izvi. Kubva ndaudza Tete. Vana Tete kubva watanga kukandirana sezvavakamboita futi paya kubva watanga kukandirana. Ndikati munhu wandinoziva inini watanga tabvisira tsvakirai kuno. Watanga taendesera tsvakirai kuno ndimai vatakatumira tsvakirai kuno $40 nemukuru. Rega ndiende kuna mai. Ndikati nhai mai ndonyaya ndawana kunoki. Mai vakatombotanga vachida kutonzwisisa kuti ndiri kuti chii. Ndikati zvikanzi saka mama funge mukwasha. Ndikati ndiri kufunga kuti ndimbonyatsofungisa pamusoro penyaya iyi naRudairo ndinzwe kuti zviri kuitika. Zvikanzi it's okay munozondiudza. Kubva ndagara naRudairo pasi. Saka Rudairo anga akuchiita zvinoratidza pachena mambo wangu kuti inini handina kumufanira. Chikonzero ndechekuti ndaiti ndichibva kubasa
ndaisvika Rudairo akarara. Patinenge takuti munguva yekuti tichisangana, Rudairo aikutaurira kuti iwe nhengo yako haindigutse, haindinakidzi. Tikati nhai Rudairo, unozvitaura izvi apa ndinenge nditori panguva yekuti ndiite zvinhu izvi. Rudairo, unotaura zvinhu izvi zvakamira sei? Ndinonzwa sei inini? Saka mambo wangu takabva taita kupesana kukuru inini naRudairo. But handina kungoramba ndakanyarara. Ndakaenda kuna mukoma wangu kubva ndagara nawo pasi. Kubva ndati mukoma, ndo zvinhu zvaitika kumba kwangu izvi. Zvikanzi izvi zvinhu zvinonetsa, saka wafungei? Ndikati inini ndiri kufunga kuti tete vauye. Kubva ndafonera, kubva mukoma wangu wafonera tete kubva waya. Tete akati saka mataurira here baba? Baba kubva ndavataurira. Ini chinangwa chandandinacho mambo wangu changa chiri chekuti Rudairo ndikambomuendesa kuna mai, kuda amai vangatsiure mwana pamwe achiri mwana mudiki, vangamutsiure vomudzidzisawo nzira chaidzo dzekuti agare mumba, kuti mumba munoitwa sei. Saka ndakataurira amai vakati, saka mafunge, ndikati andiri kufunga kuti timbouya naRudairo ikoko. Zvikanzi ndo pakatanga kuchinja amai vakatanga kuti kunoku Rudairo hauyi, nekuti mashandisa mwana wangu, mamuita zvese zvamunoda kumuita, makuda kuchimuunza kunoku nekutani. Ndikati no amai, handiyo nyaya yacho yandiri kuwira. Ndikuda kutouya kuti imimisa amai ndimi wandiri kuziva chete, vamwe vese handisi kugona kuvabata, ndimi wandiri kuziva. Saka ndiri kufunga kuti maybe tikataurirana, kana kuti mukataurawo naRudairo anogona kukunzwa izviri nani kudarika manzuro anogona kundiita, nekuti imi ndimi nyakubereka. Zvikanzi huyai naye. Saka ndakabva ndaenda inini namukoma wangu natete nababa. Kubva taenda tikati tasvika kuya amai vakapopota. Takashurwa namai zvekuti vakatituka zvekuti zvandisati ndamboona muupenyu kuti izvi zviri kuitika. Zvikanzi budai muno mune munhu wenyu, mudzokere nani? Mudzokere naye. Chandaitarisirawo ndechekuti maybe patinosvika tichionawo maybe kuina sekuru, kuina bamunini, kuinawo imwe hama yechirume, kunyange yechirume zvayo yekwatendere. But takasvika tikaona vari mai vega, ndo vaitituka vega. Tikati varume toita sei? Takabuda mumba tikaenda. But taenda manje nezvinhu zvanga zvaitika, amai ndiri kufunga kuti ndo vanogona kundibatsira, but havasi kutoda kundibatsira kwachona. Ndakabva ndati inini Rudairoka ndiri kufunga kuti tikagara ezviko zvinezvi nezvaitika izvi 3-2 tinogona kukuvadzana. Munyika muri kuitika zvinhu zvakawanda. Munhu anoita hasha, mumwe akakupisa nemafuta, mumwe anomuka usiku akakubaya nebanga. Ndikati inini ndiri kufunga kuti unogara namai Guru. Takamboita kakunetsana, but takazobudirira kuti agare namai Guru kuairport. Saka ndofunga akazokommunicate naamai kuti ndiri kugara namai Guru. After a week mai ndopo vakazondifonera zvikanzi uyai nemwana wangu. Takati zvakanakai, kubva tauya, kubva tasvika kuna amai, kubva tavapa amai. So zvaitika mambo wangu ndezvekuti mumba takanga tiine mari yatakanga tiinayo. Takanga tiine 1325 yatakanga tiinayo mumba. Mari iyi chinangwa chayo chayakanga iinacho, takanga tichiti tichingobva kunobvisa tsvakirai kuno, tobva ndamhanya ndoita zvekuita sei? Zvekuti tinoroora. Dambudziko rakaitika mambo wangu nderekuti paigara mari mushure mekunge takuita zvese zvataiita izvi, angari ma-US. Mushure paigara mari mushure mekunge takuita zvese zvaiitika izvi, mari yakachinja position. Pandakasvika ndakwenyawo neumwe munhu zvikanzi manga musina here mari mumba? Ndikati mari tanga tiinayo. Kunotsvaga mari wakandiisepi? Ndikati manje ndichaita sei? Takaenda kuna amai, ndikavatsanangurira amai, asi mari yakazobuda. Tasvika kuna amai yakanga iri 200. Ini nehasha mambo wangu ndakati dambudziko randaona panguva shoma yatagara iyi, mari ndinogona kungotsvaga imwe. Handina kana dambudziko nekuti mari yakaita sei, ndinogona kungotsvaga imwe. Kwandakaiwana ndinoita sei? Ndinokuziva. Gara henyu nechi? Gara henyu nemari. Izvi taizviita ndaisaenda ndiri ndoga kuna amai. Ndaenda inini, vatete, namukoma wangu na baba. Tichienda ndichifunga kuti maybe tinonogara tonegotiata, but taisvika masamba akasiyana, kana kuti taisvika zvinhu zvisina kumira zvakanaka ikoko. Then zvese izvi zvapera mambo wangu, ndo pakazozvarwa mwana. Ndakuita hangu zvepreparation nezvekuita sei. Ndinotenda mambo wangu, ndo mafambiro akaita nyaya iyi. It's a long story. Inosiririsa. Saka dare ratakange takudaidzira ranga riri repfuma. I think sekutaura kwawaita wakanga usati waroora, ende usati waroora
hatitarisiri pfuma nekuti wanga usati wadi waroora panga pasati paane chisungo changa chiripo. Saka handizivi kuti mune zvekutaura here mai kana kuti wakamirira baba kana pamusoro imamo. Ini chandinongoziva mwanasikana wangu akatizira kwamunoda wafa asina pamuviri sekutaura kwaaita, asi akazonditaura kuti mama indabata pamuviri. Kunetsana kwawo kwakazotanga mukwasha achiti pane zvandaona mufoni zvisina kundifadza, asi handina kuona kuti nekuti muri kuona kuti galara ndirinongoisa mupicture kuti uyu mipicture yatumirwa neWhatsApp. Akati iye ati yabva kundaona adirita chati rakanzi Ngomatino, asi azoti mapicture akabva kuna Deni Mukarakati kudiwa wachibva wanetsana. Ndasaka mafunga kudizva ndafunga kumboya naye. Asi musuwo wakauya naye mwana uyu semataura kuti takataura kuti mutigadzira kwanga watouya nezvinhu zvake zvese. Saka ini ndakabva ndangoona kuti hachadini hake hachadi. Ini ndo nyaya ndakasumwa yekunetsana iyi. Ndakazobvunzawo pakunguva naye kechipiri kuti zvino maunza mudzimai wenyu akazvitakura, munhu akazvitakura munozi anorwara, anoti nhasi ndikuda derere, anoti chichi, zvikanzi ane 160 yaainayo yandaimuchengetesa. Pakambatombonetsa nyaya yekunzi taimuchengetesa mari yepfuma ngaaburise. Ini ndichibva ndabvunza kuti imari zvikanzi 185. Ndikati vape mari yavo achiramba nayo, ndikati vape mari yavo achiramba nayo. Saka murume wacho achibva wazoti baba wachipindurawo zvikanzi aiwa ane 160, saka ngati akumupa imwe 40, wachibva wabuda panze nemurume wake bva wamupa imwe 40. Zvikanzi mai mari yatamusiyira imari upkeep yake nekuti akazvitakura. Saka isusu taakudini hedu, isusu taakuenda. Nyaya yakanetsa pana tete, vakafona kwachigodora kuna tete maisabuyi kuti tanetsana, sekuti ndiwo wakamboinga wataura nawo nenyaya idzi pautanga. Tete wakati uyai kuno, iwo waiti tete uyai kuno, tete wachiti mimi uyai kuno. Saka zvakazoitika ndezvekuti vazomba mangu baba vacho vakazviintroduce vachiti ndino munoda wafa, vakati hatina kuda kuenda kwatete nekuti vanoti tiri kuwaste maresources edu, nekuti isusu tagara tatongoya naye kupi, tatokuya naye kuno. Saka ini ndakatambira mwana wangu, asi nyaya ndakazoya nayo kudare manude picture acho enda handina kuaona, handina kuratidzwa, hapana mumwe akaratidzwa. Ini murume wangu ari kuSouth Africa, takasiyana asi pawana tinombotaudzana apo neapo. Saka iwo rudairo paaitobvunza tsvakirai kuno, ndakati regai bvunza tete. Tete wakabvunza baba wacho wakati mwana waye anga achengetwa namai wake, tsvakirai kuno yacho ngaiende kuna mai wake kuSt Teresa. Ndo mawira akaita iri 20 US yepamukuru. Message yacho ndinayo kwete 40 US, yako iri 20, yakatumirwa neanonzi Felix munoda wafa. Ndinoimba mukoma wemukwasha wangu. Saka ini nyaya yakazondunza hangu panapa inyaya yedamage yekuti wakaberekerwa mwana nemwana wangu. Panguva yamakagara mese akabata pamuviri akabereka mwana. Nyaya dzecustody dzanga dzichitaurika dzese idzi, mameseji ati akazara mufoni, asi tikada kuti ngatichitovhuya tione kuti iye ainditi pandaizomuti zvakati pandaiti zvakati. It's a long story, tanga tisiri kutaura zvakanaka nekuti ndakachiti mwana mudiki anoberekwa namai vake moenda kuchipatara, kana kuti unza mari trapsi mwana. Ini panguva yacho ndakaendawo pakliniki zvandaikwanisa. Wakati anofanira kuenda mberi anotariswa. Ndikamutaurirawo ndichifunga kuti achandidetsera, asi iye aingoinsista kundipei mwana. Ende kakanga kasiri kekutanga. Saka mufuma mangu zvakauya kuti awana mukana aingogara achingoti ndipewo mwana damboenda naye. Asi ndichitarisa nezera remwana. Mwana uyu ndinomurera hongu. Mai wacho ari kuchikoro. Akazoenda kuchikoro. Asununguka mwana wacho uyu tafadza munoda wafa. Akaenda kuchikoro akambotanga kuenda kunyadhira achinobhuricha. Anga asina maths neEnglish. Achibva azobva ikoko achibva ajoina Mutare Poly. Ari kuita office management. Mwana ndichengeta. Pawaipanana mari yekuchengeta mwana, future akaunza. Asi mwana anzvikapazira kuti kakudya mwana ajimuna peni, mwana ajima pamba, mwana anenge akuda chikafu. Mari aiunza asi vainetsana uya kwemari yacho. Ndobva ndati endai kumaintenance uko. Vakaenda kumaintenance zvishuwa. Ndibva yanzi 20,000 RTGS mazuva achewayo. Achibva ambobvisa, ainyatsobvisa zvishuwa. Jambira zvombonetsana omboita 2 weeks ombodini achibva azongoti zii. Azotora mwana arwara apa achibva aisa 150,000 RTGS. Tofunga kuda kukavira ari. Ndo pandakaona ndakutosungwa kunzi custody yemwana. Saka dare recustody rakaitwa,
kunaka kwazvo hazvo dare semawiri ataita matipowa mukana uya mamupa mukana vanopa mukana mativi ese kusvika pakuya nekudzimba kwedu kusvika nekubvunza nevavakidzani vedu vangaini kusenteresa ka vakabvunza zvakawanda vakati aiwa mwana ngaadzokere kuna mbuya wake ndokwaanogara zvakadini zvakanaka iwe wabhadhara maintenance yako nekuti hatingavatuki kuti pakakora mwana wakaendesa mari here kuti mwana wako waingoinsista kuti ndautora mwana vamwe vachangeri nyaya yekuti vanga vasina chii vanga vasina mari vakada kumbotaura nyaya dzavo dzakuita zvikanzi aiwa dare rataunganira nhasi ndere custody yemwana remaintenance munoenda kumaintenance vachibva vatonzi mozoenda kumaintenance kana dai ndanga ndiri kuti munoda kufa kurambirei mwana wangu ndofunga ringadai toriwo rimwe dare rekuti tora mudzimai wangu zvinoina zvisiriwo dare ndavinga ndakavinga madamages yemwana wangu. Une zvekutaura iyo wadare nyaya iyo vachakamira nyaya iyi yakanga parizviri pastage pema-attachments ekuti vafambiri akaita masummons ndikanosevha avo pakoti waine gweta ravo ndo rakati hamugoni musevha panapa tikatairwa zviri timu unoti tinosevha masammons nenzira nhatu. Nzira yekutanga toshandisa personal service, yechitu tunoenda pamba toona kuti anogara nani, yechitatu togonosevha pasi pedo but kana chiita tomuona kunokuka pano pakoti totomusevha kuita rake rakamurambidza so takamurekomenda kuti refuse to sign nyaya dzaipinda tainesa manhingirini ma-default judgment maadresi anga akashandiswa panhingirini apo anga ari confused because uyu ane zita rasazda wake so ma-default judgment akaenda to the wrong address but tamunoita ma-attachment ndakaenda ndini I think ndikatoita almost 2 days ndichienda kunotsvaga correct address ndakuudza kuti aiwa uyu anogara ndobva ndazosvika pane baba weuyu yari kuharare kusvika wazoita nyaya yekuti pakuitwa madecision inyaya yekuti nyaya yakatosvika pakuti wakatobhadhara mari yamessage of court ndo stage yanga yatopa saka ukati ano pana pamauya pana panipo panogara Tenford ndikati address yandikapuwa tikutaura panapa saka wakazoita madecision right kahamambo ndinodavira kutoti yasunungura dare kana kuti yasunungura kwese ngekutoti mamiriro azvanga zvakaita pakutanga nezvanga zvakanyorwa nepfuma yakanga iri papa yanga itori yepfuma asi zvayadzoka kuti ichitaura kutoti ioni madamages ikabuya iri madamages ndo kutoti yaita zvakanaka. Madamages ane zvavo akasiyana nepfuma inonge iri yayo kuroora madamages inongobuda iri damage iriyo. Vakachangamira ndinoona sekudzoka kwaita nyaya iyi mudare zvakare pamutongo wanga akatongerwa munhu panyaya yake yakatongwa yaasipo iye achiidzosa mudare mai vakamhan'ara nyaya vachitsanangura achiti inini ndakamhan'ara kuti ndikuda madamages angu. Ndinoona pakakodzera Changamire kuti sezvo waine mwana nemukadzi abhadhare madamages ake. Yeah. Now, yataurwa asi tiri kuona kune ndaiwerenga bepa this week nyaya yakaitwa kuhigh court ndaukanganwa kuti ndizive kuti ndiani ndinozonyora but I think iripo muwhatsapp mangu ndakaisa pagroup ichitaura kuti kana mukadzi akahura aroorwa mukwasha ane raramiro yekuenda kundodhimanda roora rake bheki.
zvirova kuti nhau inenge iripo vari kuedza kuti wachengetedze michato yevanhu kana kuti wanano dzevanhu kuita kuti vakadzi vasandohure pamusoro pechi vari muwanano. Nhau iyi tichiona uyu haana kuramba Manu Pictures paakaonekwa akati ndea sekuru wake anonzani tinotenda Madondo. Madondo zvichirova kuti Manudzi akatodii akatoonekwa ari kutumira nhengo dzake nenhengo achitumirwa nhengo nemurume iye ari muwanano. Zvinove zvinhu zvakazoputsa wanano iyi nekuti amuti taura tinzwe. Ndandinofunga kuti dai zvanga zviri zvenhema angadai ataura kuti izvo zvanga zvisirizvo, but zvinhu zvaakatobvuma kuti zvakaitika. Ende pakadaro tinoona kuti panga paine kuhwandirana kwakange kuripo. Saka naizvozvo dare rinotaura kuti anongobvisa mombe imwe chete yemadamages inoripirwa kumuriro. Kaatsamamiri ndainzwa nyaya ichitaurwa, saka mukomana haana kutadza, akatadzirwa nemusikana. Musikana aihwanda, aine vakomana vakawanda. Uku akuda kuroorwa, aine vakomana vakawanda. Chechipiri ndechekuti atumidza nhumbi dzemukato kuzikomba sei iye asina kupfeka. Imhosva iyi yakaita mwana wavo. Ndinorora sei munhu anofamba nhando, uyu murume uyu murume, haiti. Ndomashoko angu iwayo. Pamusoro ichangamiro wangu, ndofunga kunyarara kwandakaita ndanga ndisoda hangu kutaura zvakawanda, asi murume uyu handina kumbobvira ndakamuurira. Kana mapikicha angu acho ari kutaura makanga musina. Zvinhu zvaakaona zvakasendwa. Ini nomukoma wacho ndikatovatsiura kuti munosenda zvinhu izvi zvaita sei. Iye akataura kuti ndandiri kunetsana nemukadzi wangu, saka maybe pamwe aida zvakadai. Zvinhu makasenderwa mapikicha Ivo ndo vakasenda. Kumadhilita ndaitoita kuti ava vakazoona vaizozviona. iwo akasenda ndiani? Iwani Mukoma vaiva kuSouth Africa. wakakutumira manudu? Iye hanzvadzi yangu. Ichikutumira manudu? Inini ndakatovatsiura. Aoni watosetsa da. Saka haasi kuramba. Vakatumira zvechokwadi. Kutumira vakatumira. Asi yange isiri nyaya yekuti vari vanga vasiri kutumira nekuti vanoda kudanana neni kana kuti vakatotaura nyaya yavo. Ndakanetsana nemudzimai vangu zvakadai, maybe pamwe aida zvakadai, ndichibva ndatodhilita. Ini ndakadhilita. Aonekwa kuti zvanozvionekwa nemurume uri kuzvinzwa imi karemiwo. Mwana wenyu mukomana handiti ndewe kwaba maini. Mwana wenyu mwana watete.
achitumira uyu mapikicha ari kutaura ndakatumirwa ini nani ngoro yakamira Mwana wacho tanditi mainini. Mwana. Mwana wake tu mwana wangu. Mwana. Mwana wangu. Mwana wenyi mimi. Uyu yanzazi yake mimi. Ani vatumira hanzazi yako chinhu chakamira. muri kuzvinzwa mwana wenyu pamusoro imana uyu kana ndichimuona mwana kwandiri pade pandachida kuti ndibvunze mutongo wamaisa wamatipa hatimbourambi asi pendinodawo kuti ndiite fanika ndinoona fanika tinogona kuzobhadhara kairi tikabhadhara kuna amai pamubaba vanogona kuuyazve vachiti vanoda kudii vanoda kubhadhara saka ndachiona fanika kuti baba ndo vanga vaine kodzero yekuti tinge tine vabereki pano noti kuti mai vange vaine kodzero yacho hatizivi kuti pamwe nokuti isusu pamwe tiri mazezuru mwana akakurira kunani ainani aipapo ndopetisingazivi kuti ndimakarora munofaungoinanza uchitotipaka ivo anzi kuti makatomutora kunani munondiregererawo ipapo saka kana usingazivi uri muridzi wenyaya ndozvaungada wakaitaka research kudhara aiwa regaitizo iyo atozvipindura ega nekuti mwana akakuona muinaye imimi wari kuona marururo rwakwana sekuru nekuti wakurira kwani pamusoro changamiri inini ndini karuma ndiri hanzvadzi yava yavambuya kwavari kutaura ava kuti tendera angadai ari pano achimhangara nyaya yemwana wake handioni zvine kodzero nekuti isusu wacho haana kana chano zvinhu zvaakatipa zvinoitiradza kuti arora ashaanza achangamiri ndingati muchidimbu nhau iri muno mudare nhau iri muno mudare ndingati nhoroondo yesataurwa yese kuti vanhu vakasiyana sei ndezvoka handiyo tafambira nhau yekuti munoda wafa akabereka mwana nani narudairo pane mwana aripo hongu kana paine zvinhu zvakaitika orovera paanozviziva asi zvazvakaitika kudaro ane kodzero yekuti aroore mwana wani wake pasi ndikupindurei ndo inonzi zvakafanana munhu akaponda munhu opinda uri chikomba mumba memunhu wosvika wopondwa wofa kana wakundotongwa kune inonzi extenuating kana kuti aggravating reasons dzazoenda kuti udii upondwe handiti dzinove kuti kana yanga iri death penalty hauchapuwi death penalty nekuti pane chikonzero chazoita kuti udii usvike ipapo munhu anga ari kuuya kukubaya nebanga onzi mira here ubaiwe wewe unoita sei saka tichida kuteerera nyaya idzi tizive kuti chikonzero chazoita nekuti mangwana vanhu vanongohura wachiti no tinongotopuhwa namambo chii tatouraya hunhu mazvoni saka ndo mareasons atinoteerera kunzwa kuti ko zvakafamba sei muri kunzwa mwana wenyu iwe mukadzi wenyu imimi mukamuona aine mafoto atumirwa nehanzvadzi yake munoita sei asi uyu ndo wamunoda kumbunyikidza ndizvo zvakuri kutaura ngati mumbunyikidze kudii kana murikuti aiwa hazvinai kuti zvakaitika wakarambana sei ngatingoti isusu tikukoda mombe dzedu dziri muriona ndakupindura yani vandiri kukumbirawo kubvunza kuti dai uyu akapisa mari yake akaroora oona mumba make mapinda chikomba angasina here kodzero yekumhangara chikomba chemukadzi wake nekuti iye hatina umbowo hwekuti avanga vari kudana navo iwo hausi umbowo hwekuti akaona picha yemunhu ari nuki ipicha iri pafoni havasi kudanana
ndati wewe mukadzi wako ari muno aiwa ari kumba woona nudu yemukadzi wako foni yemukadzi wako paine nude picture yehanzvadzi yake unoti chiiwe hanzvadzi yake handingati kuura kane hanzvadzi saka musoro wako wakadini wakatendereka aiwa saka ndoda kubvunza aiwa pane zvinokukumbirawo ndauchikumbira kubvunza wokupedzisira izwa muchinda iye uyu ari kuregere kumhangara chikomba chake tora munhu anotaura mafacts eupenyu hwedu kwete kuti anotitaurira fiction yepaTV. Aiwa isi fiction ka kana kuti iwewe ukaona mukadzi wako aine akatumirwa ifoni muno mukoti mambo wari kutaura nemi imi munoteerera muzopindura kwete zvamakuti muda kurwara mambo edu muno tinokuisa imwe chidanho chakaomarara muri kuzvinzwa muri kutosora dare rese ratoti imi muri chinyi paukama pane vari padare muri ani hanzvadzi yambuya ndinoda kutaura izvezvo ndandisimuzira guku ambuya awa nemwana wavo vane madhiri ani mazuva achitaura kuti akatomubvisa imwe nhumbu watori nemadhiri mai ava nemwana wavo nehanzvadzi yacho iyoyo iri kutaura iyoyo ari kupikisana namambo vane madhiri nemwana wavo kuti aite gure wachidya mari ine handina madhiri ndiri kutaura kuti uyu akadisungidza chikomba tichakusunga isimbi muno ndii makatumira mapikicha endai kutoireti izvozvizvi mundotorwe picture tiitumire kune hanzvadzi yenyu izvozvi musina kupfeka endai izvozvi mundotorwe picture totumira hanzvadzi yenyu iyi toona kuti munobvuma here iri munomu chisimukai mwende muzviite dzetoziva kuti ndakusiyana because uyu zvandabvunza zvekuti akadi kusungisa chikomba cheuyu it was not answered. Hatisi chikomba chake nekuti uyu akaramba mukadzi ndo saka chinogozenda chikomba kupi iye akaramba mukadzi uyu anga asati aroora mukadzi urupona uyu anga asati amukadzi akanga aroora here tiri kubvunza imimi aiwa uyu handiti uyu aona chikomba ndati haana kuti haana kuti ndakaona chikomba ati ndakaona pikicha yehanzvadzi yake ichitumirwa pawhatsapp yemukadzi wangu haana kuti ndakaona chikomba izvozvo ndo zvakazoita kuti aregere kundoroora even dai akanga auya achiti chikomba isusu dare taisamupa nekuti taibvunza kuti wakaroora here kuti uzoti chikomba. Saka uyu hatisi kutaura pamusoro peroora tiri kutaura pamusoro madamages. Waitazomupa madamages ndeyekuti akadii akarara nemwana wevanhu asina kudii kuroora ndo saka tichiti matyorwa dare harina kumupa roora madamages ekuti akarara mhosva yake kuti usangondorara nevasikana wese usati waroora. Saka tamuti anobvisa mombe imwe yemadamages. Maintenance vanhu vakawanda vari kuzvarisana anoenda kumaintenance sezvaakaenda kumaintenance wochengeta mwana wavo vari pamwe chete. apa tingambopedzerwa nguva yanga iri hanzvadzi yake chaichai aiwasi kutombomira pamberi penyu kuti zvinhu zvakaitwa nemunini zvinonyadzisa zvekutumira hanzvadzi munhu asina kupfeka ende uyu dai anga riri live dai akapakaona zvinhu munhu asina kupfeka dai asina kudhita dai akaratidza murume wake ona zvindatumirwa ona nhingiri zvinorevei zvino yakamhanya kodhita zvichii
todi mutopromota chihure kwanzadzi izvomutoira watinyadza pamberi pamambo zvinhu zvinoitwa iri zvakadaro izvo dai zvinhu zvimakuenda kumudzidzisa mangwana mafara kumudzidzisa nokuti muchadzokera futi panyaya yokuti because mukatadza muchimudzidzira izvo muri kumutsigira kudaika achaita futi zvakapfuura ipapo futi pani kuti mumudzidzise ishe nyaya yekuiwaauko inototenda dare ramangu makoni tatora nguva yedu kuteerera tinoteerera nyaya tonokuti iri kuenda kupi irikubva tichibvunza uku neku hatina kwatinodzi kana munhu isamusunza rotokuti tagwa but nyaya iyi mese maiona paunhu hwavo takuchienda kumadamages mambo wataura kuti ndaisa mombe 1 pekutanga nyaya iyi anga yapiwa judgment nemombe 3 nembudzi 3 tisati tapinda magariro avo vati mambo vati ai zvinobvisa mombe 1 yemadamages yokurara bedzi nemwana wemunhu asina kuroora otherwise kunyaya dzavo dzese munhu akatodhemejeka maningi ndiyeyo murume akadhemejeka wasted for nothing. Right, baba taurai. Mwana wavo akakanganisa upenyu hwake. Hapana munhu anoora mukadzi aine varume vairi. Hakuna zvakadaro. Saka akazvipangidza ega kuti ini ndine varume vakawanda. Kupangidza pikisa asina kupfeka. Very rude. Kupangidza miviri wako. Vagara vanofamba nhando. Ng'ombe imwe. Apedza. Iye kuti usasodorare nevana vevanhu usina kudii kuroora. Saka izvozvo pachongwe tinoti pakadaro watobuda murutsva. Saka usazodzokerere mangwana. Tinotenda mambo wangu. Unozibhadhara rini? Ngombe dare i3 kana iri mari. Alright. Ya ndaikumbira mambo wangu kuti handisuda kuti ndirebese nguva iyi but nezvakandibata ndanga ndichiri kutobhadhara mabills emwana ekuchipatara aya. Saka ndaikumbira kuti mambo wangu ndikazviita ezvinotiri muna August handifunge kuti end of November mambo wangu mombe inenge yauya. November hatibvumiri kutambira mari idzo. Ndinogona kungoti pano December 30. By December 30. Maita basa mambo wangu. Sorry, judgment yapaswa na mambo. Yapera. Asi ndandichikumbira hangu mai nehanzvadzi yavo iyo yangaitaura. Dzidzisai mwana wenyu. Musaite kuti mwana wenyu aite badza rekusakurira imimi muchiwana mari. Musadaro kuseenzesa mwana afunde fundisai mwana aregere chihure. Arege achabvisa kuti imwe nhumbu oita futi imwe nhumbu yekuzobereka. Acharamba achidaro. Achazoguma afa nenhumbu. Kana achida kubvisa. Dzidzisai mwana wenyu aite munhu kwaye kuti aite upenyu hwakanaka. Ndapota hangu. December kana asati abvisa mweya pano padare pano. Pano